Mangwadani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages ngerekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Anzi makadi zvenyu mukomanachi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi please vigaiwo chitupa changu. Mukoma, since last year ndikangoti ndipo pandakatanga kufamba, ende kose kwandiri kufamba ndiri ndoga, murume wangu asingazivi. Ndiri kubata amainini vangu, munen'ena waamai vangu ndiwo vari kunzi pane mhiko dzavakandiitira mushure mekunge ndabva mukuchata. Inini ndakachata last year. Zvino zvandakapinda mumarriage mukoma, mbereko iri kuramba. Tambozama zvose but zviri kuramba. Saka pandakaona kuti mbereko yainge yaramba, ndakabva ndazozamawo kuti ndinge ndichifamba ndiri ndega, murume asingazvizivi, because ndainge ndava kutya kuti zvimwe kuda inini ndini ndisingazvari. But ndakati ndafamba kudaro, ndakabva ndaudzwa kuti ivo amai nini hanzi vane chipfeko changu chavakanditorera ndichiri mwana mudiki, because amai vangu munhuwo wekungoti vainge vachingofamba nenyika. Amai vaita zvekutengesa, zvekare amai vaita zvekuchinjanisa varume. Amai vangu vakatosvika kupinda mubhawa chaimo, asi amai handivashori nekuda kwekuti kudzinza rekwaamai vangu ndikangoti ndivo vakachengeta munhu wose. Kunyange zvavo amai vainge vachiita zvekupinda mubhawa, but kudzinza kwavo handizivi kuti vanhu vangani vakakwanisa kutora malicense nekuda kwaamai vangu, asi kwandiri havana kukwanisa kuti vange vachindichengeta, because ivo amai vakabva vazoshayika ndichiri mwana mudiki. Amai vakati vashayika kudaro, ndainge ndava kungochengetwa nehama dzekwaamai. Hama dzababa hakuna kana imwe zvayo yandinomboziva, nekuti amai vakasiya vasina kana kumbondiudza kuti hama dzababa vangu dziri kupi. Ivo amai nini pandakambozamawo kuti ndinge ndichitaura navo, ivo vakangoti amai vako vakasvika mukufa vasina kana kumbogara vatiudza kuti baba vako varipi. Saka mukoma, ndichikura ndaiva munhu wekuti ndainge ndichishungurudzwa, zviya zvekushungurudzwa zvokuti waizvibvunza kuti munhu uyu ari kundishungurudza kuti iye naamai vangu vane ukama here, because amai nini vaindishungurudza chaizvo. Ndakasvika pakuramwa ndega chikoro mushure mekunge amai nini vandituka kuti kukuendesa kwandiri kukuita kuchikoro it is just a waste of my husband's money. Zvinhu izvozvo zvakandirwadza pakusvika pakuti ndakabva ndazoudza bamunini kuti zvechikoro ndainge ndava kusada. Ivo bamunini havana kana kumbogara vapopota kana kuita sei pandakavaudza kuti ndainge ndava kusada kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro. Ivo bamunini vakatoita sekunge vainge vafara. Ndakati ndaramwa kuenda kuchikoro, treatment yacho yakabva yatoita worse. Ndainge ndava kushandiswa sekunge musikana webasa. Panguva yacho iyoyo amai nini ndo pavakabva vazotanga business ravo rekutengesa mafreezes. Ndingangoti business iri vainge vakatongotangira kuti inini ndinge ndichiwana zvekuita. Ndaiti makuseni kana ndapedza mabasa ose epamba, ndaibva ndazoverengerwa mafreezes ekuti ndinge ndichienda kunotengesa. Mukoma, ndaiswera kurank apa ndisina kana kumbogara ndapiwa kana mari zvayo yekuti ndinge ndichidya. Ende ndaizoti kana ndikadzoka paya, kana ndikazovaudza kuti ndazonwa freezit 1 nekuda kwekuti ndanga ndanyanya kunzwa nzara, amai nini vaibva vatanga kundirova. Sezvo ndaiva munhu wekuti ndainge ndava kungoswera murengi, apo nezera racho ndainge ndichiri musikana wechidiki, ndakabva ndazonyengereka mukoma, ndokubva ndazotangawo kudanana neumwe mukomana uyo ainge achiita zvekudhiraivha makombi wandainge ndakangosanganawo naye murengi imomo. Mushure mekunge ndadanana naye mukomana uya ndakabva ndazobatira pamuviri. Then ndakati ndichinobatira pamuviri, amai nini ndokubva vazondidzinga pamba. Ndikabva ndazoenda ndikatanga kugara nemurume uya, but murume uya iye aiva neumwe mukadzi wake. Saka ainge ava nevakadzi vaviri, but mukoma ndainge ndichingoramba ndichingoshungurudzwa nekuti mukadzi wemurume uya ainge achiziva apo pandainge ndichirojerwa nemurume
wake. Saka aingoti paanenge adira aibva auya obva atanga kundirova sezvo iye ainge ari mukuru kwandiri. Ipapo ndainge ndiri somewhere around 16 years. Saka aita zvaaida neni. Mukoma ndakarohwa zvekuti kana nhumbu yacho yega yakazosvika pakubva, one day mukadzi uya akati abva mukundirova, ndo pandakabva ndatanga kubleeda. From there ndakazoti ndaenda ndikanoudza amai nini, vakabva vandiudza kuti ndinge ndichidzoka kumba. Ndakati ndadzoka kumba kuya upenyu hwakaramba huchingondiremera zvekuti ndega ndakazongoona kuti regai nditize pamba. Ndakati ndatiza pamba kudaro ndikabva ndazotangawo kushanda semusikana webasa. Panguva yacho iyoyo ndo pandakazotendeuka ndikatangawo kuenda kune imwe chechi uko kwandakazosangana nemurume wangu. Pandakasangana nemurume wangu handina kana kumbogara ndamuudza history yose iyo yakaitika kumashure yekuti ndainge ndakambowanikwa, then ndawanikwa kudaro ndikabva ndazobatira pamuviri, pamuviri paya pandainge ndabatira pakabva pazobva. Zvose izvozvo handina kana kukwanisa kumuudza because ndainge ndichitya kuti kana ndikagara ndamuudza kuti ndainge ndakamboroorwa, zvimwe kuda mukomana uyu wekuchechi wandainge ndava kudanana naye aikwanisa kuzondiramba. Because pandakatanga kupinda chechi iyoyo, marriage yangu ndingangoti imarriage yakaita like kuorganizwa nevakuru vemuchechi, because murume wangu iye ndewe chikuru mbichana kwandiri. Saka pandakatendeuka pasina kana nguva ndo pavakazoorganiza kuti inini naye tinge tichitanga kudanana. Takati tadanana kudaro ndo pandakabva ndazoenda naye murume wangu kuma introductions kumba kwa amainini vangu. And ivo amainini havana kana kumbogara vafungawo pfungwa dzekuti vange vachimuudza kuti kumashure uko ndainge ndakatombowanikwa ndikatombobatira pamuviri, then nhumbu iyoyo ikabva yazobva. Zvaita sekudaro mukoma, then murume wangu ndo paakazotanga kuorganiza mari dzekuti ange achienda kunondiroora. But mukoma ndakaroorwa pasina kana hama dzababa vangu. Ivo amainini ndakangovabvunza kuti ko zvinoita here kuti mari dzangu dzinge dzichidyiwa nabamunini, kunyangwe masutu aya anenge achinzi masutu ababa, masutu iwawo akatopfekwa nabamunini vangu. And groceries and everything, zvinhu zvose izvozvo zvakapfekwa nekudyiwa nabamunini. Kunyangwe mari, ivo bamunini vakatosheya mari iyoyo nevaning'ina vavo. Mukoma, the thing is so complicated. Kana ndikatanga kufunga kuti murume wangu ndinotanga kumuudza sei maproblems ose ari kunditambudza mumwoyo mangu, ndinotya kuti kunyangwe iye anokwanisa kuzotanga kutopopota kuti all along you knew what you were doing. Iwewe nehama dzako naamainini vako mose mainge makaronga kuti munge muchindidyira mari yangu. Because inini mukuroorwa kwangu ivo amainini vakangopretenda as if inini ndini ndainge ndiri first born yavo. Mukoma, zvinhu izvozvo zvinondirwadza because pandakaroorwa painge pangori nehama dzekwamai vangu, then pane vamwe vaning'ina vabamunini vangu vaviri vakauya vachiita sekunge vainge vachirepresenta hama dzekwababa. And at that time changu chete chandainge ndichingoda kungoita kungonzi ndaroorwa, because iye mukomana wangu uyu sezvo ainge akatorawo nguva refu asati aroora, kumba kwavo aiva nesupport pavakangotanga kungoziva kuti ainge ava nemusikana waainge achidanana naye. So it seems as if his relatives vainge vachitoda kutoti atoroora zviya zviri very fast. But now that we got married mukoma, handichakwanisa kunzwisisa kuti matambudziko acho ari kumbonyatsobva nekupi, awo ari kukonzeresa kuti inini nemurume wangu tisakwanisa kuti tinge tichiita mwana. Murume wangu akatombonditora tikabva tatoendawo kumadoctors akasiyana-siyana, but kwose kwatiri kuenda kana kuri kumadoctors tiri kungoudzwa kuti pakati pedu hapana kana ane problem. Vari kungotaura ivo vachiti musaita stress, because panguva iyi yamuri yekuti muri kuzama kuita mwana, kana mukagara mazvipa mastresses then mwana wacho haabudi. Dokta vacho vakabva vatoti inini ndakafanana nemunda uyo uri kuda kugamuchira mbeu. Saka vakabva vati munda uyu kana ukasadiridzirwa mune zvakanaka haukwanisi kuzokudza mbeu yacho iyo yaunenge wapiwa. Saka vakati murume wangu haafanire kuti
ange achindistressa. But mukoma, now it is about 2 years kubva inini nemurume wangu zvatakachata, but mwana ari kuramba mukoma. Saka pandakaonawo kuti mwana ari kuramba, in secret inini ndakabva ndazotangawo kutorawo nekujoina magroups aya anoita zvemaherbs, ndichitorawo marecipes akasiyana siyana. Mukoma, ndingangoti pandakatanga kushandisa imwe recipe iya inonzi inodzinga zvikwambo, ndo pandakabva ndabatidza moto wandingangoti moto wehondo muupenyu hwangu. Zvinhu zvandinogara ndichingorota mukoma zvinenge zvingori nehondo mukati. Kumashure kwese uko ndaiva munhu wekuti ndaisatomborota zviya zvekuti unopedza kana mwedzi wose usingamboroti, but ndaigara ndichingozvibvunza kuti why is it sometimes paya pandinenge ndava kuda kuenda kumaperiods ndo pandinongotanga kungorota ndichiita bonde nevarume vakasiyana siyana. Mukoma, dzimwe nguva just few days before my periods. Saka varume ava zvavanenge vakaita, inini ndinenge ndakaita sekunge ndinenge ndiri pamusoro pegomo, then varume ava vanenge vakaita mudungwe zvekuti unenge uchiona kuti kubva pamusoro pegomo ipapo kusvika kuzasi kwegomo vanenge vari varume vanenge vakangomira vakaita queue, and queue iyi mukoma vanenge vachiita bonde newe kuhope ikoko. Saka hope idzi ndainge ndava kutodziziva kuti kunyangwe mwedzi uno kana ndikaskipa period, hope idzodzo kana dzikazouya pangava pari pakati pemwedzi kana kuti paya pandinenge ndaona kuti mazuva angu ekuti ndinge ndichienda kumaperiods adarika, kana ndikangogara ndarota hope idzodzo ndiri mugomo ndichiita bonde nevarume vakawandisa, then ndinobva ndatoziva kuti it's either masikati kana kuti ndinomuka ndava kutoenda kumaperiods. Ende maendero acho andainge ndichienda kumaperiods ndisati ndatanga kushandisawo marecipe iwawo andainge ndakatora mumagroups aya anonzi ekudzinga zvikwambo. Maperiods acho zvaaita ainge ari aya ekuti ndinongokaruka ndanzwa kuti kuzasi kwangu uku kune chimwe chinhu chinongoita zvekungodona. Paya pakuzonotarisa unobva waona kuti ropa racho rinenge rabuda rinenge rakaita maziclot, ende maziclot iwawo mukoma anenge akaita like mazibhora ari mahombe so, ende zvinhu izvozvo zvinenge zvichirwadza sei. Mukoma, ndakazama kushandisa maherbs ose awo andainge ndichiona akanyorwa mumagroups, but ndingangoti kwandiri maherbs iwawo mashandiro akaita ndeyekungoti now ndava kukwanisa kurota, ende mukurota kwangu nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinokwanisa kungorota amainini, but ivo pandinovarota vanobva vangotiza. So ndo zvandingangoti maherbs iwawo ndo zvaakandishandira, but kunyangwe zvawo akandishandira, but ndakatoona kuti akabva azotobatidza moto, ende moto wekuti now handichakwanisi kuudzima because my life is very hard. Kana ari semurume wangu aivawo nezvimabhindauko zvake zvekuti patakapinda mumarriage zvimabhindauko izvozvo zvainge zvichikwanisa kumupa mari, but now ndava kungoona kuti kubva zvandakatanga kugara naye zvangovawo zvezvya zvekuti as long akwanisa kuwanawo mari yekuti ange achidirawo fuel kuti aende kumabhindauko kwake, kukwanisawo kubhadhara rent, kutengawo chikafu nekundichengeta, hatina kana extra money yatinokwanisawo kuti tinge tichisara nayo. Ende mashoko mamwe andakaudzwa naamainini vangu anogara achingondirovesa nehana, because pamuchato pangu mukoma takati tava panguva iya yekudya, ende inini nemurume wangu tainge tatopiwa maplates edu kuhigh table kwedu ikoko, then amainini vakabva vazouya vakabata futi kamwe kandiro. Zvinhu izvi zvakaitika zvakashamisa inini nevanhu vose vainge vari pamuchato pangu ipapo, because amainini vakangouya vakabata kaplate kavo ikako kainge kangoriwo netuma-light foods, ndokubva vazondipa kaplate ikako vakabva vati idya. Saka ivo vakabva vaita sekunge vainge vachindihaga vachiita like munhu ainge achifara kuti mwana wake achata, but pane mashoko avakandizevezera zvekuti at that time mashoko iwawo kwandiri
aita sekunge ainge asina kana sense, but now nematambudziko ose andiri kusangana nawo ndava kutanga kuzvibvunza kuti kazi pamuchato pangu ndo pandakabva ndazodirwa mimwe minyama here. Ivo amainini vakabva vangoita like kamwe kakungoseka, so vakabva vati saka ndo zvawatofunga here nhai mwanangu kuti unge uchichata iwewe padzinza rose ndiwe wafunga kuti utange kuchata nhai. Ndokubva vatondihaga paya vachinyemwerera, ndokubva vatoburuka pastage paya patainge takagara kuhigh table kwedu. Saka zvose izvi mukoma handina kana kumbogara ndazviisa mupfungwa, but now kana ndikatanga kufunga makuriro ose andakaita ndichishungurudzwa naamainini nezvose zvandinoudzwa kwose kwandinofamba kumaprofita akasiyana-siyana kuti muroyi wangu ndeamainini vangu, zvinhu izvi now zvava kutanga kumeka sense. But ivo amainini kuti ndinge ndichivabvunza ndinotoshaya kuti ndovabvunza sei, because ndinotya kuti kana ndikagara ndavabvunza zvimwe kuda mamwe masecret ose awo andisingadi kuti murume wangu ange achiziva, iye anobva amaziva. Saka ndiri kungoramba ndakangonyarara ende ndiri kuzamawo kuti ndinge ndichingoshandisawo zvimwe zvinhu zvandinongonzwawo kuti zvinoshanda. Semunhuwo wekuti ainge angojairawo kungoshandisawo marecipes akasiyana-siyana, mumba ndaigara ndingoriwo nekamwe kabhodhoro kesalt iya yepink yakaita yemagodo iya, but ndainge ndakamboishandisa kumashure uko ndikabva ndangoonawo sekunge isinganyanye kushanda. Then nezuro mukoma ndakabva ndazotora salt iya murume wangu asipo ari kubasa, ndokubva ndangomwaya salt iya mumba, imwe yacho ndikabva ndazoimwaya pasi pemubhedha. Saka ndiri kuda kurondedzerawo hope dzandakarota nezuro. Hope idzi mukoma ndiri kutotsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundibatsirawo. So recently hope dzandakarota dzakamira sekudai. Ndakarota ndichiita sekunge ndainge ndichifamba ndichienda kunzvimbo kumwe kwairakidza kuti vanhu vanogara kunzvimbo ikoko vainge vachifara. So jeni yacho mukoma yairakidza kuti yainge ichirwadza, ende ndainge ndisiri ndega, ndainge ndichifambawo nevamwe vanhu vakawanda, but taifamba tiri vakadzi tega, ende tese tainge tichifamba tiri pajeni ipapo tairakidza kuti tainge tichingoshungurudzika. Takazoti tasvika pamwe painge paine jurahoro, saka pajurahoro apa kumberi kwacho kwaiva negedhi, so patainge tichinzi taifanira kuburitsa zvitupa zvedu kuti tikwanise kuendawo kunyika ikoko kwaiva nevanhu vainge vachifara. Saka paiva nezigedhi zihombe, ende pagedhi papo paita like painge pakamira mapurisa. Ndokubva tamira tiri muqueue sezviya zvinoitwa pabhodha kana mava kuda kuenda kunodhindisa mapassports enyu, ndo marotero acho andainge ndichiita. Saka takati takamira muqueue kudaro, ndokubva vanhu vainge vari kumberi vakatanga kuridza mhere vachiti vainge vachitungwa nemombe. Mombe idzodzo hakuna akaziva kuti dzainge dzichibva nekupi. Mombe idzi dzainge dzakatsamwa, dzakabva dzatanga kungomhanya dzichitunga vakadzi vose avo vandainge ndakamira navo mulaini. Saka pane imwe mombe yakabva yazongonditarisa. Mombe iyi yainge iri nechekumberi kwequeue, but yakabva yanditarisa ndokubva yamhanya ichiuya kwandiri kuti inge ichiuya kuzonditunga. Saka mombe iyi payakada kunditunga yakaita zviya zvekuti yakandisumudza ndokubva yandikandira mudenga. Ndiri mudenga kudaro ndokubva ndatanga kubhururuka. Pandakabhururuka ndakabva ndazongoona kuti ndainge ndatojambiswa ndikabva ndaendeswa on the other side of the jurahoro, kuya kwainge kuchirakidza kuti kwaiva nevanhu vainge vachifara, but ndakati ndava kusaidi ikoko, then ndakabva ndazonzwira tsitsi vamwe amai vainge vasvikawo palaini ipapo. Amai ava vaiva nevana vavo 4. Ndakazoti ndapepuka ndopandakazotanga kurizina kuti no man, vana vaya vandarota ndichigamuchidzwa naamai vamwe vainge vangopindawo muqueue vachiita like vari kushungurudzika, ende inini ndichivanzwira tsitsi ndokubva ndazovati vange vachindipa vana vavo, nekuti ndainge ndichivatyira kuti vana vacho vanokwanisa kuzotsikwa nemombe, because painge pazosvika imbwa dzainge dzava kutanga kuruma vamwe vakadzi avo vandainge ndasiya vakamira muqueue. Ende kuti unge uchijamba jurahoro iroro, jurahoro racho raiita like rinogwina so, but inini ameno kuti ndainge ndajambiswa sei ndikabva ndaendeswa on the other side.
So instead yekuti ndinge ndichitiza ndichienda kune vamwe vakadzi vandainge ndichiona kuti vaita like vanhu vari kufara on the other side, uko kwandainge ndajambiswa ndikaendeswa, handina kuita izvozvo. Ndakabva ndatanga kupindwa nemwoyo wekuti mirai nditange ndazama kusavewo vana avo. Vana ava vainge vari 3 vasikana 1 mukomana, but pandakazotarisa zviso zvavo ndakabva ndaona kuti zviso zvevana ava vasikana vacho dzainge dzakatoita chembere, then mukomana uya ainge akatoita kadhara. So saka ndichitanga kutaura navo vana vaya ndakabva ndatanga kuvanzwira tsitsi nekuda kwekuti vainge vachindirondedzera kuti upenyu hwavo hwakaoma sei. Then umwe uya mwana ainge ari mukomana ainge akaita kadhara, iye akabva ati iye nehanzvadzi yake vanogona kuita zvekubika. Ndikabva ndati munogona kubika? Akabva kadhara kaya kakabva kati ndikabva ndati munogona kubikei? Iko kakabva kati inini ndinogona kubika masaungage. Ndikabva ndati saka kana kuri kunzi izvezvi ndikatenga chingwa munokwanisa kutondibikira saungage here ndikadya. Ndo pandazopepuka tuvanhu tuya tuchiti kana musina mari yekutenga chingwa chikumbirai vatete. Vatete vaya mukoma vanga vachitaurwa munoziva kuti ndivatete vapi? Amainini vangu vane vamwe vatete vavo vari kuUK. Zita ravo ndo rataurwa netuvanhu itwoto kuti kana musina mari chikumbirai vatete, then vakatenga chingwa tobva takugadzirirai saungage. Saka pandangonzwa zita raamainini vangu avo vari kuUK ndo pandabva ndangopepuka. Mukoma, iyi ndiyo confession yangu. Zvekare ndikutotsvakawo rubatsiro nemaadvices kubvawo mucomment section. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navahanzvadzi vedu mucomment section. Kana muinewo nyaya dzamunenge muchida kuti tinge tichishare with the rest of Zimbabwe, please do not hesitate kuya kuinbox.